pamusoro wedare. Ndini Ezro Mungoshi, mugari wemuShamva town center. Ndakatumirwa message naCourage Shumba. Courage Shumba handira kuziva kuti ndiani. In fact munhu akanditumira message, ndakangona message pafoni pangu muna November unenge wanga uri musi wa26 here kumasikati. Message inoti makadii mutenhesanwa. Venoti ngaiverenge naika ndakamataura muzutsinei. Oho. Ngaindivhure mashoko ngoti chinyatsa. Oho. Ndakatonyorewa tsamba inoti makadini mutenhesanwa ndini dzirisai mhuri. Nezuro takaviga proud. Vamwe vari kurwara zvisinganzwisisike. Pane nhau yekupondwa kwaHozia nevanhu vekwaChiroodza Ngoshi. Chiroodza Ngoshi ndo inini wakare. Vachishandisa Stephen naStefani. Nyaya iyi yakanyararwa kunyangwe iri kuparadza mhuri. Mhuri yekwaShumba iri kuda kuti pave nekugadziriswa kwakazara kwenyaya yakaipa kudai. Zvinoratidza kuti vanhu vekwaShumba vakashandiswa mukubatwa kwemishonga yekuraramisa mhuri yekwaNgoshi. Kutaura kuno vanhu vari kudzungaira, vanhu varombo iye zvino minda chaiyo mubhuku medu isu hatina, asi imi muri mhuri inofanira kuwanira minda yayo kwamakamba. Izvezvi kunyange vamakaitisa basa rakashata iri hapana chamakatipa. Mhuri yekwaShumba haichatambira udzvinyiriri neutsinye uhwu. Tinoda kuti imi muende pamberi pekutaura zvamakaita hama yenyu, kwamakazviitira, zvamakazviitira, uye kuripa isu vekwaShumba pamusaka pehama dzedu. Amai mimi Jokoza, amai vane redha, amai vakapfeka heta, ngavasaini muno mudare muno. Amai vane redha apa pamberi pako apa, amai vane redha naamai vakapfeka heta kutesa mashura ngavasaini apa. Amuite noizi mudare muno. Uyai kuno majera kwaMajesty kwamunoteerera kuno kutoda dare rakarongeka. Uyai musaini apa. Imi amai sumukai. Uyai apa. Uyai ani mama vapfugama kumba kwenyu ndopfugama nemakuhwa. Uyai apa. Uyai kuno. Mirai. Vaisire mbudzi yavo. They should respect dare redu. Nyaya yerespect mudare redu nebasa. Vaisire next dare musi 29 waine mbudzi yavo. Kwakudzetu anobva kupi? Kwakudze vanobva futi nenhamba dzavo. Next week, 29. Tunzatu muno mudare
kumba kwenyu ndokwamunoita zvamunoda. Andei verenga message. ingwa saka vashumba vanondonyorera vachitaura kudaro kuti toda kuti tizive kwamakazviitira zvekuponda muzukuru wenyu zvamakazviitira uye kuripa isusu vekwashumba pamusaka pehama dzedu dzamakabatisa ropa. Tapedza izvozvo tichada kuti imimi nemhuri dzenyu muraramire muri mubhuku renyu rekwamakamba, kunyanya muchirimira ikoko nekupira mhuri dzenyu pekurima ikoko. Mhuri yekwashumba haina mufaro nekusevenzesa kwamakaita hama dzedu. Tinovimba kuti kana nemiwo muri kunyara nemabasa akaipa akakusvitsai pamava nhasi. One message. One message. All right. Ndimangoshi. Ndine ngoshi. Makasenderwa nani? Ndakatumira nani anonzi Courage Shumba, ndimziye hangu asi. Mkuru munonzani? Courage Shumba. Courage Shumba, tipe side of the story. Usarwe daro zvarunoita nyaya yenyu yayo sensitive. Iwe taura nyaya usarwe nemashoko akatumira. Pane zvanga zvakusunda kasitaura nyaya yako. Ndotenda ishe. Uno ndio mukana wandinoda kuti dare rinzwisise chekutanga kuti inini handisi benzi, ndiri munhu ane njere dzinotoshanda. Ndakazvarirwa mumusha yekwashumba, ndiri mwana waVictor Shumba. Mumhuri medu tichikura nhau yekupondwa kwemwana wekwamvere yaitaurwa ichitaurwa ichinzi mwana iyeye wekwamvere akashayikwa muna 1979. Tazotsvaga takazosvika pakuziva kuti akashayika musi wa29 December. Nhau iyi handisini ndakatanga kutaura nezvayo. Ndinana baba vangu vaiita matare nemhuri yekwangoshi. Matare iwayo akanga ari enhau iyoyo yekupondwa kwaHozia. Hama yaHozia iri pano anonzi Mvere, anonzi John Mvere, anogona kupa uchapupu. Taurai mazira amunoita chapupu ndichachidaidza. Ndotenda. Uchapupu hwekushayika kwehama yake, uchapupu hwekuti mhuri yekwangoshi yakaenda kumhuri yekwamvere kwapera makore akaraudzira. Ichinotaura iyo ichituma gurukota ramambo Chinamhora kuti isusu vanhu vekwangoshi takaponda hama yenyu inonzi Hosea. Takamuponda nezvikonzero zvekuti taida kupfuma. Handisirini ndakanga ndichienda ikoko. Imhuri yekwangoshi ivava vaienda kuhama yavo, haisingori hama chete, mwana wehanzvadzi yavo, sekuti inini ndiine hanzvadzi yangu inini, mwana wayo mukomana ndiye wondonzi inini ndaponda. Otuma vanhu unoponda. Otuma vanhu. Iwewe ndiwe mwana wahanzvadzi yako. Ndizvozvo. Wotsvaga vanhu unoponda mwana wahanzvadzi yako. Ndizvozvo. Vanhuve ndivo vanhu vakapara mhosva nove imimi. Ndizvozvo. Imi ndimi makapara mhosva. Ndokwenza kuzwisisa. Imimi ndimi makatumwa naAngoshi. Ndimi. Tisu. Saka ngozi iri kupedza vanhu. Iri kupedza musha menyi. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Imi ndimi mabata ropa maoko menyi. Ndizvozvo. Tikufamba tese. Ndizvozvo. All right. Now, you are very young. And I understand you are just a mouthpiece. You are speaker, but pane ari kuridza manzi inove ngozi. Waziva sei kuti ngozi ndiyo yakupedzai? Pane zvinhu zvese zvingaitike kuvanhu. Vanhu vanotsvaga zvikonzero. Tabayiwa nei, tiri kuparadzwa nei. Asi pane zvimwe zvinhu zvakare zvekuti iwe ukazviziva kuti isusu vemhuri yakati takanga tiri chikwata chimwe chete nevanhu vakati tichiita chinhu cherudzi urwu runoita kuti isusu tiparadze mumwe munhu, haugone kutadza kuziva kuti zvinogona kunge zviine ngozi mukati. Uye hachisi chinhu chakanaka kuti kana tichida kupfuma titsvage vanhu vatinobata, wedza kumhuri kwangu kana kuti kumwe, vatinoshandisa kuti isusu tibudirire. Ndine mubvunzo. Unozana here?
Unozivana? Vanozivana era? Emi muri Tuso munozivana? kwete Iwe ndiwe Shumba? kwete Ndekareji? kare Namba yauyo waiwanawo? mumashure umu vayakange vaine service station yaive panzvimbo inonzi Denta. Saka ndakabvunza ndichida kuti igone kuti iwane mashandisirwo ayaigona kuitwa panguva iyoyo. Ndobva ndapiwa nhamba dzevarume ava. Saka nhamba idzodzo dzakangoramba dziri mukati mefoni mavo. Ngoshi akauya kumba kwenyu ndiani? Nokuti ndikuona ke uyu akusunga achiti samona kanzi ndananga uroi. Meaning kuti nyaya yaasitoiziva. Uyu kwaari itori mhosva nokuti wamunanga. Vosi papa nyaya yemaonerangwa uyu anondova nenyanga uroi ndakaponda akuzvimiririra. Ndinoda kuziva kuti munhu akauya kumba kwenyu ukangosha akauya ndiani? Nokuti uyu maona andatoona vanhu ava vazivana. Saka uyu atokwira dara ichiti ndinoda kupajekesa nekuti panozokunyangarira rozoona kuti ada uenda unoba kubhadharana. Uyu achiti andinoda kufamba nemunhu akandinongedzera. Ndo kwatiri kuenda. Ende ndo izvo ndikukutenderai nokuti izvezvi vanhu vaira headman ava ndivanongana uroya. Uyu akuti ndakananga uroya. But nyaya iripo ndeyekuti pane ngozi iripo. Ava vangatofara stere kuti muti angatifambei tese. Nokuti zvinobudisa pachena kuti ngozi yakapara. Ndikufunza kuti criteria yakashandisa yakanaka hongu yainyongosha mhosva. But kune munhu anoziva abva kuisa kudare manje kuti une mhosva. Akaumba kwenyu ndiani? Munoiziva nyaya mukuru wangu? Munonatsoiziva here nyaya? Akauya kwa Shumba kwaavo achida kubhadhara ngozi ndiani? Iwewe? Ndoda kutenda nekupindura ipapo. Mumashure manamboreva muya mhuri yekwashumba nemhuri yekwangosha vaigara Matare. Vaigara Matare ndibaba vangu vainzi Davison. Vakashaya zvavo. Ndinatete vari kwaSeke vaive vemumwe vaigara Matare nemhuri yekwangosha iyoyo. Ani pese? Vaigara nemurume anonzi Oliver Ngosha kana ari mumwe. Muna anonzi Oliver mu? Wangu mama. All right. Unoiziva nyaya? Inini ndinganyepe mama. Ndanga ndiri mudiki handina mbogara Matare. Pana Oliver senior here? Hapana Oliver senior. Saka nyaya handina mbogara Matare. Mbongi kuti mauya muri vangani kwashumba. Ndauya inini nababa vangu takamirira mhuri yedu. Muri vairi? Inini mauya muri vangani? Isi tiri muhumu kuda tingangosvika kana 20. Vari munomu? Ko inini maziva kuti ndo pane nyaya semamiriro sokutanga kuti pamuri kuita sei mauya muri vaviri? Bosi chinhu ichi chinonetsa dzinza. Asi mama kona mama buda muri vaviri chibva mudzinza chindotsvaga chinhu sei? Kana nhau yakanangana neni sezvayakaita kudai nemhuri yedu inomiririrwa nababa. Ine ndakamirira kupindura zvandakataura. Zvandakataura ndizvo zvandaisa yatingati context yekuti hatina kungoere kana tangotanga kutaudzana nemurume kuti takanga tiine nyaya yataiisa kwavari kuti tigadzirise iri nyaya yengozi. Kasa aufungire asi inini maonero angu wakatadza nyaya yako ndiwe. Chokutanga waifanira kutanga wataura nababa usati waisa message. Handiti waisa message usati waisa message baba ndio nyaya yandiri kusangana nayo kana mhene paungo waiwana uchionesa baba wako. Then ipapo ndipo chirongwa manje kuti ava vanhu vangashedzwe sei zvisiri zvokunanga. Kozi uyu nhasi ari kudara ari kuti wakaditi ndiri murume. Ndoda kukumbirawo dare kuti kana richibvumidza dare rimbotiisira background. Ndofunga ndiyo inobatsira. Ini ndada kubvunza kuti ndambonzwa muchiti imimi muri vana vadiki vakuru kana baba wako akafa iweyo vaimboita Matare. Makanzwa kuti Matare ava avaita vakabvumirana kuti chii? Mumatare avaiita mamwe akagumira panzira nekuti mamwe akanga akutaurwa nyaya dzevana vasikana
ndokutadza kuwirirana kwevanhu Kupatarana nemwana asikana. pakanga pane nyaya dzakanga dzichitaurwa dzakada kurerekera ikoko saka vanhu ndokutadza kuwirirana panyaya yavakanga vachitaura nezvayo yokupondwa kwaHoziya ichisanganisa vanhu vekwashumba nevanhu vekwangoshi. Saka nyaya iyoyo yamira sekudaro vanhu vachitambudzika, ndo pandakati ayo nyaya inofanira kuti itaurwe. Mukatarisa text yezviri kutaurwa mukati umu, message irimo ndeyekuti ngatigadzirisei nyaya iri kuparadza mhuri dzedu nekuparadza vanhu. Chimwe chinhu kuramba kuti kune munhu akapondwa, kana iri nyaya yekuti aiwa hakuna munhu akapondwa, kana kuti hatina kuponda munhu, kana kuti hatizvizive uri kutinyepera kuti takaponda munhu, then ndoziva kuti ehe zvechokwadi ndakavananga nyaya isipo. Asi kana nyaya ine munhu akapondwa asati avigwa, hama dzake idzo dzisati dzaviga munhu wadzo, isusu tichitambudzika. Indinokumbira kuti dare ritarise panyaya iyoyo. Shumba nyaya iyi yakaoma. Zvinoitika manje muzarwa kana zvadai zviso, handiti vanhu vanofanira kuti vanhu vaviri vatadzirana vataurana uwirirana, handiti motofamba kuona kuti zvatiri kunzwa izvi kuti zviri kutaurika izvi ndizvo here, vanogona kurapanura vokurapanurirai. Ndizvo ishe. Asi munhu watiri kutaura akapondwa uyu akapondwa 1979, which means ezvino izvi kana taakusvika mumakore akapondwa asingaoneki aakusvika makore 50. Saka pa 50 years handifunge kuti vanhu ivavo vangadaro vakanga vari kutaura nyaya chete yekuti ngatitaurei, ngatifambei, ngatitaurei, ngatifambei. 50 years Wataura zvakanaka, wataura zvakanaka. Tiri kuti isusu nhasi mimi kutaura nyaya mesa hamuna zvamunoita sei? Muri vatsva. Zvamuri vatsva hamutangi nokunongedzana, because muri vatsva muchinhu ichi. Hapana mupari wemhosva akauraya munhu Ari peri. akaita nyaya idzi vese, kana ndisingakanganise pamwe havatisipo. Zvamuri vatsva imimi munyaya idzi munoshedzana. Baba ndivavo vati baba wako varipo, newe motsvaga baba avo wakwamungosha, mosangana monzwa kuti zvamuinazvo imimi kwamungosha vari kumbosangana unazvo here, nekuti ava vanogona kukurambirai kuti kutaura mukutaura, but sinyaya mukutaura hatizivi. Hamuna zvamunogona kuvaita. Plazi tembo ngandikuwedzere. Ane ngozi kundiani? Ane ngozi kunonzwani? kwashuba. Ane ngozi kune avo yakapondwa anonza kwani? Kwamvere ndiani? Ane ngozi ndiani? Kwashumba kune vana vanotaika njere. Hausi kupindura. Ane ngozi ndiani? Ndingoshe here ndishumba? Ari kunetswa nengozi Ndiani? ndiani pari zvino? Isusu tiri kunetswa Nengozi. Kwangoshi kukupera vanhu here. Kana vachiti vari kupera asaisi ngozi, iyi ndo Hausi kupinda mubvunzo wangu. Iwewe hauna kungwara, hautanga une kuprovoka zvibhagera. Dai wanga wakangwara hawaiprovoka. Kune nyaya yakaitika vakomana generation yaunayo kai, ndinoona kunge ndo generation yako iwewe. You're too young pangozi. Inoramba ikupedza imi mbozi, kuve adamant ukunongedzera vanhu iseti ngozi rumba menyu. Wanga wachifanirwa kuti ana ngoshi tapindwa dambudziko. Makambonzwa nyaya yakadai. Chihuya itiga. Andifunga kuti varume ava vakaoma. Nokuti handivazokusunga kuya kudara ndizvo. Kuti nokuti maisira wakaita message akaratidza kuti ava ndivane problem. Imimi ndimupera nengozi. Ishu iripo ndekuti imimi mende kuna ngoshi. Angoshi makatituma kuuraya vanhu. Handi ndizvo. Kasi nyaya iyi yafuka pedza vanhu. Ngoshi vakati handiizive nyaya iyi. Kuti ngatimbofamba itase tinzwe. Pamunofamba pepe. Nokuti ngozi still imi ndimakaponda. Motive yakabva kuna ava. But ndimakaita network. Saka ngozi inongoyamba menyora kasha. Ava vakaitanga izvozwa kuti azoshota bvuma. Kubvuma kwavaita pasina solution yakutanga kuromba kwana kwavo. Saka nyaya iripo iri tricky headman. Murume uyu akatadza kukanda nyaya yake. Whether akanga ane nyaya yakanaka kana kuti yakaipa, kasi maisira akaita nyaya anopa kuti vanhu vamuomesere mhuri yamaramba vachita sei vachipera. But because maya kwamambo manje isi tozotsvaga solution kuti
but munhu wausunga haasiri iwe baba wako ndevapi mabva kudomboshava kabini mabva kudomboshava kuna mambo chinamora kasi avana vakusungai vanogara munzvimbo mamambo bushu ndosaka vazokuisai kuno ndizvozvo kasi uku nyaya yange fanwa kuendwa namambo chinamora dai vanga vachigarawo pamama pamhosva wabva pamhosva vana munyika mambo bushu ndosaka ndazoigarira nhasi saka ndada kuti tibatsirane mwana muizi here nyaya yakambutaurwa nemwana ndakatoiona pafoni ndasendera nemwana kuiziva iyo nyaya kuinzwa aiwa ndakainzwa saka ndauya muno mama makainzwa ndakainzwa kudhara kwako ya ndakatofamba makore chigara izvi pasi mutitsanangura wazoona manje atanga nyaya ndini anga nyaya ndini wakaitadza kuikara taurai nyaya baba taurai izvo nyaya yenyu kuti nyaya pamusoro imama shamari sumuka ubve ipapo uenda apa uya nemhosva yangokunanga uyu tichangomurova mbudzi yake kana mombe madira andenge ndaita inini munhu mukuru sitereka anofanira kuziva matangire nyaya nokuti ane mhuri handimuregerere ipapo nokuti ndozozonyangadza mhuri kasi musuwo wokuti nyaya iende mberi zvatokunakira izvozvo ngozi yako inobhadhirwa uya mugara apa baba tichibata nyaya sezvairi wazvizisa kasi munhu wakananga uroya haasiri wakamunanga kudhara chimira titaure pamusoro imama pamusoro pamusoro imasabhuku ose makatikuta makakutai chifi wenyu mambo bushu nyaya iyi ndakainzwa ndini ndakasara nemhuri yarehwa kudzita uya tiri kuma20 mhuri yangu yagara kwashoma ikazowana purazi kuno kushamba mukoma wangu ndobva vasiwa vari kuno kushamba saka vatumirwawo meseji nemurume uyu vakati baba isati chazvigona tsamba yauya iyi ndobva vaisa kufoni yangu ndobva ndaverenga ndobva ndafara zvikuru nekuiverenga ndobva ndafara futi zvikuru ndichinzwa vana vachiti taenda kwamambo bushu zvinhu zviviri zvandifadza zvakanyanya zvokuti kwayauya hakuna feva saka ndati kune mupurisa wenyu mambo kana vanotora ngavatore ndaakuda kuti zvibude nokuti ndine makore ndapiwa mhuri yese nevakoma vangu ndakainzwa nyaya ndikatanga kufamba nemhuri tikafamba taishaya kuti akatsakatisa muzukuru wangu ndiani wari kutaura kuti John Mvere sumuka muzukuru ngauya mwana wehanzvadzi yangu ini gara kwa mwana wehanzvadzi yangu ini ndiane mukoma akatsakatiswa chandafarira ndechekuti kwataifamba tainzi vachauya vega ndaitsvaga kuti akatsakatiswa nanani vakabata ropa remuzukuru wangu chandatendera mambo bushu nemibvunzo yese ndandakateerera nhasi ndatenda zvikuru nokuti ndavawana vakatsakatisa muzukuru wangu saka chandiri kungokumbira ndechekuti handina kuya kuzorwisa vanhu kuya nemhuri yakawanda mama kuteerera tiri kungoda kuti chete zvavakamutsakatidza tichitsvaga kuti akaenda kuti ari kupi hatina kumuradzika patakaradzika vamwe saka vochitiratidzawo pavakamisa vakangondiratidza kuti aiwa achirodza muzukuru wenyu ndisu takabata ropa racho ngozi yatinetsa vochindiratidza kuti muzukuru wenyu takamisa apa tinemi mambo muchititungamirirawo totora muzukuru tomurongedzawo pane vamwe pamwe ngozi yacho ingaite zvishoma shamavo tatenda ma chinyararai ndine mutauro pane mutauro wandowanzotaura kuti anosimudza nyaya asi anowina the hunter become the hunted mukuona nyaya zvadzinoita uyo ane nyaya yake yakusumudza kasi ndiye mupari wemhosva
But mhuso yako kuti mhuso yandiremerawo ndinofanwa kuti ndibatsirwewo. Handizvo naye mukuru. Nyaya yemawirire aita haina kuipa. Inaiwe. Naimvere. Ndibvunzirewo shumba kuti makatumwa nani. Makatumwa nani? Ndoda kuziya. Ndinoda kupindura mubvunzo iwayo. Zvavakagara ipapo vamvere. Ndambokumbira dare nekuti rinofanira kutipa kutonga kwakajeka. Yes. Vamvere ngavataure zvavanoziva muchivapa mukana. Amvere. Ndabvunza mubvunzo kuti makatumwa nani. Uyu murume uyu Courage adzorera kwamuri. Ati amvere ngavataure. Taura izvi. Amsorema. Woziya mukoma wangu ndiakandisira pakuzvarwa kwedu. Woziya akatsakatika 1979 muna December. Tikagara tofunga zvinezvi kwakwana 45 years kusvika nhasi uno. Tisingazive nezvawoziya. Vikwachirodza ndo vakatanga kuuya. Vakatanga kuuya vachiita kunge vakawanda. Vachiti handi tinotora mukoma wako muna Rwizi Manyami. Aidaro ndiani? Kwachirodza. Vapi vapi? Sekuru Good Hope na Dhani. Vari perona? Asisivo. Dhani ari asi zvake pamwe hapana pahapo. Asi Hope akashaka. Right. Vakati Woziya muna Manyami taurwa nemuprofita chichichi. Baba vangu vachiri vapenyu. Baba mudiki vanga vasara pavari. Ndovandakanotaurira ndikati mwana wenyanza ari muRwizi Manyami. Saka ana sekuru vati tokubatsirai kuti tinomutora. Manyami uchitungisa. Uchitungisa. Manyami lehunyani maseke. Uchitungisa. Saka zvikanzi vari kutenda here kuti ndo vakamukanda imomo. Tikati vari kuti zvavaudzwa nemuprofita. Zvikanzi dai mamamirira vanhu vakapara mhosva iyoyo vachauya. Nokuti vamwe vanogona kuzouya vachiti mwana wenyu tisi takaponda takamisa pachura. Ko uyo wamunenge matora muna murukova memoita sei naye. Ndipo pakafira nyaya iyo. Tagara muna 2016 Oliver na Dhani mumwe chete iyeyo futi vakachizouya. Vakati tawira vabereki vedu ndo vakaponda Woziya. Tikati ko chikonzero zvikanzi vaida mushongo webusiness. Tikati tisati tataura zvinhu zvakawanda. Paya Dhani pavakambotaura kwekuti muna Manyami paipa handi tinomutora. Zvimwe zvese zvinozoita zvinozoteera taita sei tamutora tavika. Right. Saka zvadarozvo vekwachirodza vakazouya vakati toda kuronga zvekuti tinotora munhu. Tikati dare kwedu rakati zvakanaka. Patakakurukura paya mainge muri vanhu makauya nekambudzi kenyu kenhendamurando. Saka tiri kuda nhendamurando kuti tikwanise kufamba pamwe chete. Dare rikabva raenda futi mberi rikati imimi Wakwachirodza makatizvidza. Hamaifanira kuuya kuzotitaurira direct imimi kuti tisi takaponda mwana wenyu. Kudai pakanhonga mumwe munhu chidhina akakutema iwewe hatisi tanga takupinda mumhosva here. Munofanira kuripa nyaya iyoyo. Dai makaenda kuna mambo makanozviturira ikoko takazoudzwa pana mambo zvainge zvakati rerukei. Pamari iyeye yemabhondi yemugabe iyeye vakanzizvo $500 inosanganisa nhendamurandu nemhosva yenyu makapara. Toenderera mberi. Vekwachirodza vakati ndokwakutoripa kwacho. Saka isi hatikwanisi kana chipera idu kufa ngatipere. Ndokwachirodza vakagara apa. Handingati pamwe ndo vakatuma vana vavo kuti vauye. Saka ndongoti Vekwachirodza. Alright. Saka
tagara tadaro manje kwachirodza varamba vari zii takazogara tikati ukanzwa munhu atombouya achiti mwana wako ari papa otizvo handimuvige nekuti handaupuwa nhenda murandu yei taureyo kwachirodza kuti motikari zvese zvinodiwa ipapapo tinazvo handi vangunotiratidza chete tivige mwana wedu still kwachirodza vakabva vaita vakabva varamba zvikao zvangopera zvakadaro saka orari mvere ndazvinzwa baba mazwi aavhikwe dhani ndiani mwana wemukoma mukoma upi mukoma wangu anonzi Kenan alright uyalapa ndiOliver mwana wemukoma iyu mukoma nemunini saka kwakaya nani vakapedzisira kwayandidhani noOliver Oliver rabo alright Oliver iwewe ndiwani ndini knowledge nemwana wagurumuni asi uyo anga ari kupomera kareji kuti akatinanga ndiyo wandakasira alright uri mwana wani wagurumumbe gurumumba inzani zita rake Elias saka mhosva yakaparwa nani mazira ako iwewe zvapachena kaizvi vakomana vakauya vachitaura vakangotizvo vabereki vedu angari mwana wani newani vana vakomana vangari vana vakenani vakenani meaning kuti mhosva yakaparwa muri makenani ndizvozvo kati kasi ngozi aichaziya ingoti vese kwachirodzi but vana vakaita apa ndana vana vakenani ndizvozvo here vana vakenani ndo vakauya kuisha kwedu alright mazvinzwa kamukuru aiwa ndinogara ndichizvinzwa asi ndichitofamba navo vana vacho zvandishamisa mambo ndino ndinyatsobuda pachena ndo zvazonyanyondifadza nokuti vekwashumba vari kuti tapera vari kuti takashandiswa vakashandiswa kuponda munhu ndo vakabata ropa saka ngozi iri kwavari ina handina zvizhinji zvandinoda kwavari kana kudii ndiri kungoti vakandiratidza kune mwana iyeye chete zvimwe zvese zvinozotaurwa kazvazvo muda kurakidzwa nani mukuru ndiri kumwa nyaya yaipere nhasi ndizvozvo ndiri kuda Oliver aripo nhasi haatauri Oliver nhasi haatauri nokuti ndakapa mukana wekutaura anoti handisipo ndiri kuda kuti mumwe wacho asipo anonzani dhani handiari mupenyu dhani ngaauye Oliver ari papa nyaya iyi naOliver nadhani ndo vakaenda kumba kwamvere kwavazukuru vavo vachiti ana baba vedu vakapara mhosva kasi ngozi iri kuramba maava meaning kuti avava havana kubhadharwa ka dai vakabhadharwa dai chigeza kwese handizvo dai chirova kwese pamwe ava havana kubhadharwa nemhuripi ikwachirodza saka ropa riri muoko mani vakabatana nawashumba saka mukuru mamiriro atakuita panapa nhasi nyaya yenyaka yareba Oliver uchataurawo ndenda kumbonyikidza nekuti munyaya watomo iye haibudike utorimo wakanyumura kudai wambonge uchiita zvedziva rimwe gumbo rimwe zvinapa waamunomu wakuda kukurosa saka ngatimirirei papa paunouya manje ndopandokupa mukana nokuti akakupa mukana wokutaura nhasi dhani achaiona nokuti apa isa haisi secret achangoiona anosvika ane defense saka nhasi takamirira pano ini ndiri kuti inini baba mwana uyu dai pasina mukomana uyu akangwara nyaya iyi yanga achingofa chitenderera vanhu vanga vachipera zveshuwa kareji zviri pauri iwewe vamwe vanogona kuona iwewe unogona kuona uyu ngano akuprovoka but pane chinhu chaagona amisa zvinhu zvese svika process yedu but ukutoitanga so zvimwe zvese zvichatombomira kasi makaignora chete muchapera saka uyu ari right mouthpiece iri right nhasi makuna unofamba manzwa mukuru instruction ndiri kutenda mambo hapo dhani ndoda kutenda kuna mambo kana mhuri yangu tiri pano ndatida kuti zvibude
zvibude futi pachena zvizivikanwe kana kune akawanda nemunhu anodii anobuda nokuti tafamba zvaramba saka iko kwashumbawo ndinongomutenda apa kungofambawo zvenyu zviri pachena nokuti zvakatombotaurira nokuti vana havana kuya kwandiri baba takwenda kwabvere kunoti makuenda unogara pasi isusu kwedu wakajamba nababa chete imhosva kwedu iwe vamuri kuona takati wajamba tochitozoti wakasimba nekuti unombounzi nenda murandu ukubvuma iri nyaya yako iyi timboenda kubhadhara tozotaura nyaya yako saka muchisimuka pano baba makune unganidza mhuri yenyu kuti makutozoti mhosva munayo nokuti mwana wenyu ari kuzviziva uriva ari kuzviziva uyu haapenge uyu shumba ari kuzviziva munogara pasi tokupai mupurisa wedu pane vanogona ngozi musangoenda kuti mumaprofita toti tururu gweregwere iyi nyaya yengozi makatadza kuibata zvakanaka musi watuwa munodzoka munogona kudzoka makashota kati kafamba naye for 4 months munoshotesesa kasifambai kwenyu ikoko kwamabva uko mune padhuze nemunhu anogona zvokuti pfe kwete vanofungidzira vanoona asi zvemadhatsi izvi zvazvokuri pangozi sada kuti muende ikoko mutomuziya kwenyu ndotoda kubatsirwa ndoda kuti muende ikoko munobatsirwa munhu yatotaura mwese makakwana neivava vashumba edmin vari panapa yanyaya yekuti tionesana nyaya yengozi haina secret right pane achida kutaura Oliver aiwa haumbofoka fane defense nokuti havanyingina vakuonana baba wako muchangofamba nokuti vamuchiziva nyaya haisi problem kana uda kutaura zvisizvi zvenyaya yokuda kuzvisa defense no ndiri kupai mukana kuti mufambe taurako wazvimbenge waramba ndafara manje abvuma ndakaendako ndosaka naichinyarara nokuti naichiziva kuti uchangovhuma chete saka wabvuma hako iwe ngoshi imachirodzi avakomana nyaya yengozi vanoiziva ndofunga matozoona mataurira ari kuita uyu mukuru moyo ndiye akashandiswa avakomana ngozi vakuiziva nemumakuiziva makuiziva itopera vapei kuti musi wa 2 nokuti tingade kutaure chiya kana dhani akauya hapana chatingade nokuti zvakangofanana mumabvumirana ani mukubvumirana here baba mukubvuma here ukubvuma kuti ngozi irimo ishe asi chandingakumbire ndechekuti nematare nedzimwe nyaya dzamabata dzakawanda hapana here maitiro edare amunogona kutiitira riri dare richiziva anozviita ndati wekuseriwa aisi hatikupe vanhu ava vanoda kuzomhanya nemabhenzi pamusaka penyaya idzi aiwa tinopa vanhu masvikiro kuti vanhu tinofungidzira tinono aiwa tiite izvo auda vanhu vanoziva vepasi kana zvisina kugutswa ndizvozvo saka uyai pambapa yai kuseruka vaisire musi wa 19 ndikutarisa musi wa 19 ndikutarisa kuti nyaya imi ndogona kuti musi wa 2 but inogona kutadza kupinda musi wa 2 nokuti vanhu ava vanotenderwa vane mutamatare munogona kuenda muri mhuri mugopiwa zuva rokuti muzouya kune zvinodiwako kuti mutange maendesa muzouya ndo zvinoita masvikiro angoti makadhumira vanzi data kutotibata aiwa asi zvefembera vaise musi wa 16 musi wa 2 musi wauya muzwa musi wa 16 manatsofamba vera ndana asekuru vako ka wakadya mazai kasi vanofanira kukurakidza pane mabhonzi emuzukuru wavo emwana wavo kunyanya shumba aiwa ivo havasiri vakaisa shumba ndeyakaisa saka iri pachena shumba anga achitya but ezvo ndakupai simba racho wazvinzwa shumba chiuyai kuseri makadai mese semuri uyai nyedhi memusokaini
Ladies and gentlemen, it's now 2025, and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, nambenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu, and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what and this expect and this nyazoziva. Saka ndauya na Mr. Kechi, an expert with Logos Solar Tech, timbowabvunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package idi? So Zico package is a 3.2 kVA solar system in a just must product. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump. It powers a class A fridge, power TV. You buy a power my lights, energy saver lights up to 15. And then zvese entertainment. Charge some phone, my laptops, Wi-Fi, zvese zvinenge zvingori ngwengwengwe. Is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Exactly. Alright, koma package vanemari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa titakudawo from 5 kVA, 6.2 kVA, of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5 kVA. And then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems, of which aya anenge akuitwawo ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vema-lay-by, vema-terms, ma-civil servant, nevane-ma-customized service, vanokubatai here. So, kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5, and then the balance we attend in 2 months, obvawapedza, unakirwa ako nemagetsi ako. Nakirwa waenda. Manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pa screen apa. Saka as long as Zigo ari brand ambassador we Logos Solar Tech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.